kulendi yamakateerera kudaiso panguva dzino ndo channel yenyu inonzi Kulian TV patinokupai ma-updates nawu nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nezuro VP Chiwenga vakangomuka vakananga India nemukadzi wavo iko kwavakaenda vakatambirwa zvakanaka naambassador weZimbabwe ari kuIndia ikoko anonzi Stella Ngomo ndiye akavatambira ikoko. Inyaya dzenyika dzavanenge vangofambirawo, but nhasi ndauya ndine ma-updates akawanda, musongolongo wema-updates, musongolongo wenyaya dziri kuitika dzinenge dzichiitika. Unoziva kuti kana dzanyaya idzi tinobatanidza dzese, tinoweka nyaya kunge metsi. Panapa regedzai tingopinda pane nyaya yavahakainde Hichilema. Mamiriro akaita zvinhu panapa pari kunzi zvoni SADC convened an extraordinary summit where Zambian President Hakainde Hichilema was appointed interim chairman, taking over from Madagascar, which is fighting internal challenges following the removal of its leader. Development in Madagascar and the election of new regional chairperson dominated the SADC extraordinary summit, which included which concluded this evening. Zimbabwe was represented at the virtual summit by Foreign Affairs and International Trade Minister Professor Aaron Murwira, who confirmed the development this time around. Chinenge chakunzi imimi patinoita masadhag nikirikini vapa amuye takagadzira maroad, takaita zvakasiyana siyana, tikavaka ma presidential what do they call it, presidential villas akazombopera here zvemuZimbabwe. So zvese izvozvo, all those things, but isusu takaita zvakasiyana siyana kuti titese tichigadzirira SADC nikirikini yedu, but imimi amuna kuuya, you were nowhere to be found. Saka isusuwo takungotumirawo Foreign Affairs Minister ikoko, because imimi tikainzi tiri kuitawo zvinhu kunoku munotoona kunge tikuita se, munotoona kunge tiri kupenga, saka hatisi kukwanisawo kuuya ikoko. Ndo situation yakaitika muri yeZimbabwe painigirigina pachigadzwa vahakainde Hichilema. Ndo mamwe ema-developments aripo paground. Madagascar yakatadza kunochicontrola chinhu ichi ikaningina, but I may not why is it pese panongonzi muna SADC chairman panoiswa anenge ari padhuze neelection ka. Okay, by the way, vahakainde Hichilema vari kusanganawo manje vari kunosangana neballot patakutopinda ipapa mugore ratatopinda tatonangana naro irori. Unongopindwa paSADC chairman zvine masainzi, so kuti nyika yako inyatsokutsvaira. Handisi kuziva kana isiri trap, because panyaya yacho zvakamboitika pakambonzi vaRamaphosa ndavambofana kuita se kutungamirira SADC, but iko zvine zvimanje pazongoonekwa kuti munhu anofanira kunge ari chaipo ipapo ari interim anofanira kunge achichimhanya ndiva Hakainde Hichilema. SADC yagara ine pamuromo, dai panga pari kudhara pari pavakaita SADC chairman, pamwe zvaigona kuzobudikira pavanga vari chairman weTroika, zvaikwanisa kuti ase kuzongomeka sense, but apa it seems like hazvina kumeka sense. Mamekere sense ati zvaida kuningina kusvika vanhu even vekuZimbabwe vanga vane hope. Hope tatinayo tichiziva kuti isusu tikangonzi election zvadhakwa kunoko, since SADC ana Nevers Mumba vakabuda vachitaura kuti chinhu ichi chakafenda, chinhu ichi chakadhakwa, election renyu ramamuchiita nderekufenda. Vanhu vakafara zvisingaite, vakati since SADC yataura izvi pamwe pane zvichaitika, but vanhu vakatozosurpriswa kutoona kuti SADC yacho inotoriwo imwe mbeu, igrupu rana madhala vanenge vachiprotectana kuti aiwa iko zvinezvi uyu ndiye abvawo apa, saka izvezvi tingatimuchengetedze kuitira kuti zvinhu zvisanomudhakwire ikoko, right? But panapa muri yeZimbabwe inini ndine nyaya dzakawanda dziri kuitika. Toda kumbobata nyaya yaTemba Muliswa yaari kutaura, ari kuti vanhu vari kupuhwa mari vachidya muZANU-PF. Handiti mukuzviona nyaya idzodzi dzika idzi dzinenge dzine kunongedzerana mukati, kozi anatungwararawo vane zvavakaita kumaNicaland uku. Nyaya yatungwarara isi kukasika kupera. So Temba Muliswa ndo paaiti zvoni inini zvangu I have evidence that the confusion of mishandling of the Manicaland core option issue is a direct result of some major players getting brought to overlook the rule book
and act ignorantly. I think nezuro makaona tungwarara na munyaradzi machacha vacho. Munyaradzi machacha ndiye kubuda chiti ndanullify zvakaitwa kumanikaland zvacho izvo everything zvamakaita tanullify tozoona kuti tese tombotangidza kureva kuti uyu tagwere utungwarara mini haana kuzowenyazoita successful kunze apinda akanosvika achinodzurwa akanonyukurwa ari imomo. Chachakuti shamisa vari kunkulumani uko kwavari kupusha for that by election ripara apadhuze kuitwa iro richange richitora nzvimbo musi wa20 takatoshamisika tichiona vakagara vese vachizevezerana. Ameno kuti nyaya dzei ndo dzimwe nyaya dzinozonetsa mangwana pakunzi muda anotamba timu neimwe nigirikini motoona imwe timu yamuda anotamba nayo opponent yacho ichidya nigirikini kana kuti ichitomwa scard na referee. That is the situation inoitika muzanu-pf. But temambiliswa kuti the checkbook wasn't thrown at Manicaland leaders only but party leaders too. There is a method to the madness which recently saw Mutsvangwa speaking about a political meeting while Komiza Machacha's statement simply nullified the whole thing. In the next few days, the plan is that there should be concurrence between these two divergent positions oiled seamless by money. Mutsvangwa is actually planning for another presser on the same issue, which is unprecedented for a matter with a clear constitutional position. Whoever that should be an anamtha of a party that is running the country, we want a ruling party that rules with integrity and dignity instead of a cabal and mercenaries peddling positions to upstarts. While I already have the names, I await verification of amounts because when I name people, I always do with the insurance of evidently support. My allegations are never films or whisker, but solid as to warrant Zach involvement. Just as I have flagged the actions of VP, it is prudent that I do the same with these old heads who have clearly overstepped the boundaries of their mandate and are now particularly undermining the president in a bid to appease their benefactor. As for Tungwarara himself, as I have said before, and in line with the festive season, spews, thrills, but kills too, my advice to him, both in private and in public, remains the same. Politics is a treacherous route where every step has to be measured, every decision incisive for a wrong move. Inogona kusimudza mhepo dzakarara. I have actually advised him that he should avoid politics altogether, for he remains saddened with too much baggage. In Christianity, when one has a sinful past, they are the correct candidate for salvation, but in politics, such a past is a dangerous weight. Zvivi zvikange zvobuditswa hazvipere mushe. Inangu honestly I don't believe kuti zvivi zvikanza zvipere mushe zvinenge zvakunigirikana zvotanga kubuditswa zvipere mushe. But what I believe in politics is that ZANU-PF nokusiya uchitoita zvivi zvacho itokunyararira musi unobuda wakuda kuvapandukira ndo pazvinotanga kuda kunofukunurwa zvese. Tine vanhu vakawanda vatakaona vakatanga kunyudzwa neZANU-PF vachisungwa. Ndiani aizoziva kuti vanhu vakaita sana Jim kunaka vaya vachabuda vachinzi vakusungwa nemashandiriro vakaita vachishandira ZANU-PF yave vongobuda vachingonzi right izvozvo taada kumusunga. Imagine ZANU-PF ndo maitira inongoita zvinhu zvayo. Saka muri Zimbabwe ndo mamwe emaupdates andangoya nawo pana parekedza kuti manyire kune something. Today we have breaking news like munofanira kugara makaziva kuti politics dzemuZimbabwe izveso kwadzakuenda zvakatomboitika kumashure zvidiki pane zvakuda kuitika kumberi, especially pagore ratinopinda ipapapa. Saka gara yenyu makagadzirira kuti munzoona nekunzwa zvinhu zvakawanda zvichaitika. Pachapisa politics dzakaitwa natsvangira dzakaitwa kumashure dzese dzamungafunga kuti pakaitwa politics dzichadarikwa nedzirikuda kutanga kuitika pa 2026 ipapapa. Pachapisa ende pachabvira. Kulian TV, Team DAT. Asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichatsika. Saka subscribe wozolaika. Nechawana zvisapa nachichazosha. Everybody say Kulian, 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 yeah. Information need to be